Ndo vanhu ndikauraya chete 5 ndakatoseka ndega ndoti ah zvozikanwa seizvo. Aiwa handina kumwisa ndaibvunza pafoni ndakatoseka ndega ndoti ah ah ndaziva se ndauraya natete okay. Ndakatoseka ndega itoshamisika 5 yetu anani. Iwe unokwana iwe. Aiwa handina shuwa iwe kumwisa handina. Ko kurepa wairepa ka iwe. Ah, kana ndakarepa pamwe ndakarepa ndakaputirwa handizivi Anokwana zveso. Ah, but pfungwa dzake dziri nini. Because dzisidzo. Haisi normal. Andara matiziro anga achiita munhu anoratidza kuti why anga asingaite direct confrontation nema-secret forces. Why anga asingaite direct confrontation nema-secret forces? Anga achitiza kana forces. Apa ndaitizira kutsvaka chikafu baba muziva. Anga achikupa chikafu ndiani iwe? Ndainotenga mushonga. Aikupa chikafu Ko mari ndiani? yacho waiwana? Ndakanoka gold. Wanoka gold. Eh, ndanga ndakakura funga ndakakura ngechigumwe changu sei. Nopinge. Ndora ni nechikopokopo, zuva ndakamhanyisa nechikopokopo. Ndora wanoka gold. Eh, pandakamhanyisa nechikopokopo tuso. Oh. Eh, pandakasuka ndikatoseka ndikati I lucky, ndikati ah ndika ndikatoti lucky but ah. Iwe lucky uchiuraya vanhu. Ndikati hapana zvichaitika Ko vanhu vaiuraya vaivaurairei? Ah, ana tete vangu ndikawanza vachinditaura kai. Saka zvawaitizirwa kuurayiwa. Ndikati ah, kuvauraya ka. Saka kuuraya kwanga uri kupedza nyaya. Ndikavaurayiwa vachanditaura kana kana ndazikanwa kuti ndikuenda kugara kustate. Oh. Ndo vanhu ndikauraya chete 5 ndakatoseka ndega ndoti ah zvozikanwa seizvo. Aiwa handina kumwisa ndaibvunza pafoni ndakatoseka ndega ndoti ah ah ndaziva se ndauraya natete okay. Ndakatoseka ndega itoshamisika 5 yetu anani. Iwe unokwana iwe. Aiwa handina shuwa iwe kumwisa handina. Ko kurepa wairepa ka iwe. Ah, kana ndakarepa pamwe ndakarepa ndakaputirwa handizivi Anokwana zveso. Ah, but pfungwa dzake dziri nini. Because dzisidzo. Haisi normal. Andara matiziro anga achiita munhu anoratidza kuti why anga asingaite direct confrontation nema-secret forces. Why anga asingaite direct confrontation nema-secret forces? Anga achitiza kana forces. Apa ndaitizira kutsvaka chikafu baba muziva. Anga achikupa chikafu ndiani iwe? Ndainotenga mushonga. Aikupa chikafu Ko mari ndiani? yacho waiwana? Ndakanoka gold. Wanoka gold. Eh, ndanga ndakakura funga ndakakura ngechigumwe changu sei. Nopinge. Ndora pandakamhanyisa nechikopokopo, zuva ndakamhanyisa nechikopokopo. Ndora wanoka gold. Eh, pandakamhanyisa nechikopokopo tuso. Oh. Eh, pandakasuka ndikatoseka ndikati I lucky, ndikati ah ndika ndikatoti lucky but ah. Iwe lucky uchiuraya vanhu. Ndikati hapana zvichaitika Ko vanhu vaiuraya vaivaurairei? Ah, ana tete vangu ndikawanza vachinditaura kai. Saka zvawaitizirwa kuurayiwa. Ndikati ah, kuvauraya ka. Saka kuuraya kwanga uri kupedza nyaya. Ndikavaurayiwa vachanditaura kana kana ndazikanwa kuti ndikuenda kugara kustate. Oh. It's news time. This is Zimbo Live TV. Breaking news.